Wanji mzukuru. Wakadii zvako mzukuru? Ndipangu makadiwa sekuru. Zvakanaka. Tinotenda. Tamwanya bwana. Ndikuda kuiuya uri wega. Ah, ndauya ndiri ndega sekuru nedambudziko randinaro randinetsa, randitambudza, randidzudza pandiri sekuru. Chanjenesa. Chii chanetsa? Dambudziko randinaro sekuru ndere mbereko. Eh, pandiri nemudzimai. Ndaane makore anokwana kuita 12 ndiine mudzimai zvinhu zvichinetsa kusvika mudzimai asvika pakusuduruka kutoenda nenyaya yembereko iyoyi zvekuti pari zvino so ndingori munhu angori ega muuganda asina kana mudzimai mudzimai akatiza. Unobva kupi? Ndinogara munomu muGrendale munomu ndomandinogara. Familia siri kuno. Hama dzako dziri kupi? Ah, hama dzangu dzimwe dziri kure. Kure chaiko chaiko kuGweru kune vakuru variko. Urabara kare kana chi? Wakambobereka kare kana kuti hausati? Handisati asekuru. Ona mzukuru. Ona mzukuru. Iwepo mubara. Iwe unobereka iwe. Unoziva? Unozviziva here kuti iwe unobereka? Ah, ipapo manje ndopa. Iwepo mubara, mubara bwino bwino. Iwe unobereka, unobereka zvakanaka naka. Pana iwepo ratofiti kuna mambo kumweko. Ndikanange uroyi vamwe vanhu ipapo but haa zvikundirambira. Palibe munthu akukulodza iwe. Hauna munhu ari kukuroya. Kubara mubara mashi palibe ne munthu akukulodza. Mfiti ndikakhala ndikuyang'ana mfiti ndiwepo kubzilodza wekha wepo. Kubereka unobereka. Ndinganange munhu haa zvikundirambira kuti ndinganange umwe munhu kuti nditi ane pane munhu ari kukuroya hapana uri kuzviroya wega. Ndakhala ndikuyati kubzilodza wekha wepo una mankhwala ya udatenga iwepo kutenga wekha na manja yako. Kana ndichiti uri kuzviroya wega une mushonga wawakatora iwewe nemaoko ako wega wakafamba uchinotora mushonga wega iwewe. Mankhwala yamwe iwepo ukuyadziwa. Mushonga iwowo ukutouziva. Mankhwala yamwe ya tsiko wadatenga iwepo. Mushonga wauzuva rawakautora. Udautengera nkhani ya zhogo. Wakautora uri nyaya dzekutamba bhora. Hongu asekuru ipapo ndipapikisa. Ndandiri mutambi webhora chokwadi. Ukazhoka zhogo. Waitamba bhora. Nkhani ya mankhwala udatenga wekha mankhwala yako. Nyaya yekutaura yekutaura yekuti wakatora mushonga iwewe ukuiziva here? Ya ndinoyeuka ndichitambidzwa ne nevaiva vataigara navo munharaunda vaitikurudzira mukutamba bhora. Mbani? Ndiani? Pana sekuru vandinoziva vanonzi Laston Binya ndo vaitipa kuti tisimbe mukutamba bhora. Ukashoka ubone. Waitamba bhora uri kupi? Ndaitamba bhora ndiri ku kumapurazi uku kwana Birigoni uku ndokwandaitambira bhora. Mankhwala amwe akuyadziya one. Mushonga wokuuziva here kana kuti kwete? Zvekuti takapuwa mushonga ndichiri kuyeuka but kuti uchiziva kuti kana wapuwa mushonga uchashanda zvaunokushandira here kana kuti une zvimwe zvaunozokuita kumberi kansenesi taingoti tapuwa mushonga kuti tisimbe mukutamba bhora. Muzukuru. Muzukuru. Mankhwala yaoda pasewepo mulibe kuchezerana ukakhala mukufuna kwa zvokari zvogo ukagone kusimiteni. Mushonga waukapuwa iwewe hamuna kuwirirana here kuti izvoni kana wakuda kunotamba bhora uchiziva kuti mangwana uchatamba bhora unonorarira uri kumakuva. Ndizvo zvasekuru. Napoti ugona namukadzi ugone ugone kuti kusimiteri. Usarare nemukadzi urare uri kumakuva chokwadi. Hongu asekuru. Paukari kusimiteri ukagona machani. Wanga uri kumakuva wairara nei? Ah, kuti uchiziva manje kuti Muzukuru. Muzukuru. Wakhala kubwera una mbano napoti kubwera. Kana wauya kwandiri usauye uzondinzvenga nzvenga kana wazobatsirwa unofanira kusununguka kutaura chokwadi chese nokuti ndokuti ukwanise kuyambuka nokuti hauyambuke kana usina kunge usingatauri chokwadi chese. Yakufuna kuti ubare iwepo. Wauya zobatsirwa nenyaya nedambudziko rako iwe rekuti ubereke. Iwepo kubara umbara. Kubereka unobereka iwewe. Ndosaka ndauya kwaSupamora sekuru kuti tikwanisike kubatsirika kuti pamwe kuda mudzimai angadzoke pamba kuti tenga wake. Iwe pabwerera udzabweresa mukadzi pamwe uyu o Wabwera dza konza nkhani ba. Kuuya kwawaita wauya kuzogadzirisa nyaya yedambudziko rokuti mukadzi adzoke pamba here kana kuti wauya kuzoita zvembereko? Zvembereko asekuru. Nkhani yako ye uinzira nini wepo unagona turuka wepo. Nyaya yako hauizive here kuti iwe une gonda turuka? Ah, ndinozviziva sekuru. Umbaratani wegona gonda turuka. Unobereka sei iwe une gonda turuka? Umbagona nazvinhu zvausiku kusimiteri uchirara nezvinhu zvaunazvo usiku uchinorara nezvinhu kumakuwa iwe uchida kutamba bhora. Ah, apa neapa ishokoyo kushoka lini apa. Iwe wana bhora racho hauchatambi. Harichatambika sekuru nekuti mukutamba bhora kamakore anoenda achiita se Makore anoenda achikura uchikura uchikura kusvika kuti uzokwanisana kumhanyisana nevana vadiki zvinenge zvisingaite manje. Apa tsiku dzinangozi umbagona kusimiteri ungonera chani kusimiteri. Ko mamwe mazuva aunomboita nguva yekuda unorara kumakuva unenge uchinda unorarirei iyo bhora chako chatambi. Ko zvinhu zvanga zvapinda muropa ka zvekuti zvinhu zvaunga wajaira mukuita saka vaingoti ah, uchenjere kumarezera unzi achiita ufiti nazvo izvi wochenjera kupedzisira kwacho uchaita uroyi nazvo izvi ndosaka tauya kwamuri msimu wako ungakhale nako ndaturuka yako zera rako iri kugara negondo waturuka saizi yako iwe ah, zvinhu zvaunenge wakaturuka pamwe zvinhu zvingakwanisa kubatsirawo mune zvimwe zvinhu but nekuona kuti zvinhu zvakutipa matambudziko ndosaka tauya kwamuri asekuru kuti haa zviri nani tikwanise kuzvitura tichazvikwanisa iwepo zvinhu takuziadziwa kurepera tani iyo zvinhu zvauri kuziva ukutadza kukundikana nei iweyo kuti zvingobviswa kana kuti kusikana kunozvirasa wega Ah, kuzvirasa wega manje unogona kuzotadza kuzviita marasiro ndosaka tauya kwamuri asekuru kuti mutiudze kuti sei kupa akakupa haana kutsanangura here kuti kana uchinge wapedza kana kuti usisatambe bhora racho unosiya nenzira iyi havana kutitsanangurira ko kuenda kunodzosera kuvaridzi vacho handiti vapenyu here vanhu vakafa ah, handichaziva manje kuti vachiri vapenyu here kuti nekuti takapedzisira kuhaakona paane makore akaraone anogara kupi takapedzisira kunzwa nezvavo vachigara nezvekuconcession kupurazi kudoking Apa ukuzvirodza wega apa. Apa ukuzviroya wega. Palibe mfiti. Hapana muroyi. Ubva. Uri kundinzwa? Unga sekuru. Chosa gonda turuka kana ufuna kubara. Bvisa gonda turuka kana uchida kubereka. Iyo pokulepera kugona nangazi ukufuna kupatisa nchito gonda turuka. Iwe ukukundikana kurara nemukadzi uda kupa basa gonda turuka. Zvinchita rimwezvo. Zvinoita here izvozvo? Hazviita sekuru. Nyaya yako iyo ndikatarisa haina muroyi mukati kuti titi ukuroyiwa kana kuti kuzviroya wega. Nkani niimale kuimala kuthandizi ukhale wapata mwana manja wepo chosa wekha gondatuluka bwere gondatuluka tidzetu nkhani yako yamala Hanzi kana kuri kuti tipedze dambudziko rako zvinhu zvako zvikutambanukire pane zvese iwe hunza wega gondaturuka wako wobviswa kana kuti wobvisa wega chigondaturika chachona dambudziko rako ropera nokuti zvinhu zvauri kutosiva ah, izvozvo zvinoita se unogona kuenda kunotora ndoya ndokupai motiudza kuti zvinofamba sei mukuzvirasa kumwe kutani kumba kure ah, kusi kure zvakanyanya papfupi muthamanga ungamhanya ndinogona kumhanya Papfupi. Padhuze. Padhuze. Hazvitombotora mahours kuti ndidzokere. Wabwera ulibe wamusira chani. Kopa wauya wadi wauya naye wasiri. Ah, unenge uchingotiwo mukufamba uzoziva kuti mafambiro aunenge waita zvinenge zvakamira sei. Pamusoro yaseko imwe gondo watorika makapiwa panyaya dzebhora here kana kuti zvimwe zvinhu? Ah, zvanga zvakangobatana zvinhu zvaingofambidzana. Alright. Imi mati pamaipiwa manga musingazivi kuti zvinozonetsa pamberi pamaipiwa gondo waturika nye zvinhu tuka gondo waita basa rake Imi munoita basa maida kuti mushonga wekutamba bhora. Gondwa nekutamba bhora zvinopinda napa. Chinoitika ndechekuti kana uchipuhwa zvinhu paya pa mishonga imwe inenge iri yelaki, hauzoziva kuti mukufamba kwelaki, laki rinoita zvakasiyana siyana. Ndokwazvinongozoburikidza zvava kumberi. Iwe pagondo urachita kutenga kudziva. Hanzi gondo wakaita uchitora uchiziva iwe. Hauna kutora uchiti raki aa. Hongu kana kwete. Pagondwa tingatimbo zvebhora tazvinzwa. Hanzi nasekuru mushonga wegondo wauturika wakatora uchiziva. Hongu kana kwete. Hongu. Apa kuda kusanduka bzinsanduka kutaura kusanduka iwe watora uchiziva kusanduka kwabva kune kupi? Ah, unenge usingazivi, unenge uchida kumbotraya kuda kumboona kuti unongoziva kana wafamba. Iwe pokufuna mukadzi akwere unozungurira chiyani? Iwe kuda mukadzi kuti auye unotenderera chii? Saka alright, ko apa mushonga webhora welike uyu wainzi munonorara kumakuva? Ya, mukutamba maiti kana maakuenda kubhora pai pai. Eh. Hakuna munhu ainingirikina, vamwe maitoenda motombononingirikina ikoko. Ah, ndinoda kutaura zvevamwe, ngatitaure izvi zvenyu. Pamaienda pamakapiwa mushonga webhora mainzi munorara kumakuva. Makuva. Hanzi kuti zviite sei? Ndo mashandiro, dzinenge dzadzingori mhiko. Dzadzingori mhiko. Eh. Saka kumakuva uku maingosvika pagraveyard senge pakaita senge imo muno mune mishonga yasekuru aya makuva. Eh, Mairara mosvika, sei? maenda nebhora renyu, waenda nebhora renyu, bhora waenda, Eh. wosvika wogara paguva murare kana kwakuedza kusati kwanyatsoedza Eh. modzoka modzoka kucamping. Apa zvaita kuti mugone bhora. Ah, zvinoitika. Imaitorigona marara kumakuva. Ah, bhora raitambika pana. Makatamba kusvika papi? Tasvika ku-D1. D1. Hamuna kusvika kupremier. Ah, premier hatina kuzokwanisa, makore anga afamba. Ah, saka mairarire paguva. Paguva apa harisiri hama yavo kana kuti nani? Aiwa, makuva makuva, uende kunorara paguva rehama yavo. Hope dzotobata. Ya, unorara. Ko zvinhu zvinenge zviripo. Chinokupa chivindi chine? Zvinhu zvaunenge wakapiwa ndo zvinokupa chivindi. Aiwa, tiri mudare masekuru Sengeso. Ndauya inini munomu. Sekuru, ndoda mushonga wekunotamba bhora. Sekuru obva wanditorera mushonga. Oh Robert, mushonga uyu. Mushonga wandakupa unonorara paguva. Eh, chibva chandipa chivindi ichocho chekuti ndinorara pa even nhasi unoziva kuti kana tichifamba masikati so, ukaona kuti hapane makuva unonyenyeredza kudai so mbichana. Saka chinozokupa ichivindi wato usiku wapiwa mushonga wobva wati rega ndinorara paguva. Ndopandira kunzwa pachivindi chenyu imimi musati maita se musati tasati ha zvinhu zvaunongopiwa. Chinokupa ichivindi chekugamuchira mushonga wakadaro unorara paguva ndochandoda kunzwa icho. Chinokupa chivindi zvinhu unenge wazvipira mazviri, wapinda mazviri. Oh, okay. Unenge wapinda mazviri. Kuti inini ndiri zvangofanana nevanhu vanotamba zvigura. Munhu anenge azvipira kuti inini ndo mutambo wangu. Saka inini kana ndazvifambira izvizvi zvapinda mandiri. Munhu unenge wazvipira kuti aiwa zvinowanika, zvinoitika. Saka pamaenda kunorara kumakuva mukadzi mune muchindiri kuenda ku mama ane mukadzi iri pa? Eh, ndana ndinotoenda kubhora. Kuma usiku iwe kukembi? Eh, toenda. Mukadzi akamusiyira gonda turuka. Mukadzi womusiyira gonda turuka. Ho, saka mukadzi ndiye anosara achirara negonda turuka. Isu taenda kukembi kubhora. Saka timu yese ndiyo yaitereka kuti mami toti uyu neuyu ndo vanga mainotora mushonga makawanda kana? Aiwa, kumushonga webhora hamutore muri pamwe chete. Ho. Mumwe nemumwe anozvimiririra. But hapana kusangana nemamwe mateammates kumakoyo. Aiwa. Mumwe nemumwe anenge atora wake mushonga. Saka munhu kana wazvitorera wako, pauri iwewe, ndiwe unenge uchiziva zvaunenge uchiita. Zvakafanana nekuti mapinda kana mudressing room paya. Mumwe anenge anonodressera kwake ega uko. Kusina kana munhu ozviitira zvinhu zvake kupedza makutoenda muground. Maitamba position ipi? Nani ndiri padefensive. Mama defensive. Saka makazoziva kuti hai zvinhu zvapera mushonga uyo hauchaita. Timbosiya makore hongu anenge achikura munhu. Pamakaziva kuti haa mushonga anonge izvi hauchashanda. Haa rinotanga kunetsa manje. Rinotanga kunetsa bhora. Okay. Haa wega unonyatsoona kuti haa. Pakutarwa nyaya zvigure apa. Makapinda zvigure? Haa ndina. Iwe waona zvakuoma udalepera kwa taya gonda turuka. Ko hauna kukundika, hauna kugona here kuda unorasa mushonga? Waona kuti zvaakuramba zvebhora zvacho wakadii kungonorasa chigondwa turuka chacho? Kazhinji kurasa manje unogona kurasa zvisirizvo but kana wakaudzwa kuti kana zvazodai unofamba nenzira idzi hazvikunetsa. Saka havana kukuudza? Havana. Kuti tandiri vana vadiki ka unenge wangotambidzwa chinhu mumwe unenge wangofara kuti haa zvandangotambidza nezvo kutozobvunza zvakawanda manje hauzokwanisa kubvunza zvakawanda. Mangofunga 90 minutes. 90 minutes chete ndozataingofunga. Iwe unakhala siku zingasina mkazi? Iwe gara makore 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 mangani mukadzi? 12 years. Iwe yakubadwa? Iwe yekuberekwa? Ai ndine 40 45 years. Nei kumbare ulibe mwana? Hauna kana mwana kusaiti? Handina. Asi iko kwavana kudzorera kuti mushonga wamuri kupiwa uyu pamberi apa hamuzoita vana. Mubva mangoti haa because unenge uchikuda zvebhora sekuti vamanga muchiita. Chakuda kuwina chete zvevana izvi tozozvina pamberi. Havana mbokuudza here kuti mushonga uyu pamberi apa hatina hatina chatakamboudzwa. Zvinotaura kuti kana muri vadiki munenge muchingoti haa zvazvaita ndizvo zvinofuka zvangu. Ndinoda kuita soccer star. Eh, mbiri yangu yakufamba mberi manje. Alright. Ndanzwa sekuru vachiti kana iye zvino izvi unopinda unorara kumakoro. Sekuru ndizvo here ndanyatsonzwa chaizvo. Ah, eh. Ndizvo. Bhora rapera makuma 40 years hamuchatamba bhora. Mhiko yekuti ugone bhora yanga iri yekuti uende kunorara kumakoro. Ko iye zvino izvi chinomboita uende kunorara ikoko chii? Zvinhu zvawajaira zvirimo zvawasati wasiya. Hai mukome. Hai hai hai. Shosho kungojaira kurara pagoti asi bhora uchiziva kuti zvanga zviri zvebhora. Saka even nhasi mukatongozvifunga mugona unorara ikoko. Ah zvinongobuda unongoenda kunorara. Alright, apa zvese maitira zvebhora. Izvi zvimene makuniti. Zvinhu zvanga zvapinda muropa zvajairika. Asi kuri munhu aro here? Sorry kutaura izvo ndikubvunza kuti munhu aro here izvo? Kurodza kurodza kuzvirodza ega. Hanzi kuroya ari kuzviroya ega. Kufita kuzvirodza ega kuti Uroyi wokuti wokutozviroya kutozvidyira vana vake ega. Kufita kuzvirodza. Uroyi akuzviroya ega. Eh, saka izvi nezekuru haachatamba bhora ndopataudza chiri kumuti amuke achisiya imba achinora pamusoro pemakwegova chii? Tochada kuti tinzwe pane murume wasekuru Dio. Eya bwino bwino pamwepo. Hanzi patsanangure zvakasara ipapo. Ipapo ndopanoda kuti tipapedze. Izvi zvachita pabhora. Wanga uri mushonga webhora. Asi imi mamubata kuti unombomuka uchiita sei? Uchienda. Eh. Uyezve gondo raturuka uyu. Eh. Airara nemudzimai kana iye aenda kukembi. Eh. Handiti ka? Eh. Achisira mudzimai. Iye zvino ari kuita basa rei? Nokuti haachiende kukembingi. Bhora. Saka gondo raturuka achiri kurara nemukadzi paanoenda kumakuwa. Kumakuwa kwacho kunei? Eh, iye ndiye ane answer. Apa kupana shito ikoni. Hanzi apa uri kuita basa rei? Gondo raturuka. Gondo raturuka. Basa regondo raturuka. Handina kupanzwisisa ipapo. Mukadzi paribe. Mukadzi haapo, gondo raturuka izvi zvakuita basa rei? Apa pasina zvachaita because hapasina mukadzi wacho. Akuyangana mukadzi wako wega wazi. Akutarisa mukadzi wako wega here kana kuti nevamwe mumaraini? Unombo unombobira bira mumaraini. Saka munotomuudza zvekuita kuti chimbobuda. Munoita sei? Chitsanangurai pa mashandiro atagondowa. Mukadzi apa sisi kuzataura nasekuru. Ai mari munobira bira. Munoita sei kuti ende muchizonzwa sei kana aenda kunobira? Manzwiro uyo unoitawo munhu achirarawo nemukadzi zvaungofananawo nezvinenge zvaitwa nagondo. Gondo akakhala kugona nangazi ungomedo ndwepo. Gondo kana achirara nemukadzi uku unonakirwa ndiwe here? Unozvinzwa ndiwe here kana kuti? Ipapo manje. Papinduriwa. Kana aenda kunobirira gondo. Pari trick ipapo. Pari trick pakuita sei? Kana gondo achibirira. Saka ngatiti gondo vari kumushandisa eh, kutorara nevakadzi mumaraini. Eh, ndizvo asi mubvunzo uri kuti kana achirara nevakadzi kumaraini iwewe unenge uchinzwa sei? Ndomubvunzo wabvunzwa nasekuru. Mm-hmm. Eh. Inini kwandiri zvafanira kuti uyo ari kushanda basa raaishanda pamudzimai wangu eh, ndizvo ini ndichiita zvandaita eh, achishanda pamabasa aaita pamudzimai wenyu imimi munenge muchinzwa sei ndiwo mubvunzo watoda tongobvunzwa chete ko chinhu chako chaunongoinacho unonge uchitoziva kuti chashanda kana kuti hachina kushanda chinokupai signal imi munonzwa kunge muda kurara nemukadzi Mukoma. Saka saka matongojaira handiti? Ah, tatongojaira. Zvinhu zvatangojaira. Asi alright. Izvezvi mauya pasi kuti mubatsirwe. Makamuchiziva here kuti ndizvo zvikukonzera kuti upenyu hwenyu husa mutadze kubata mwana mumaoko? Ah, zvimwe unogona kutiwo ukamboti pane zvimwe zvaunonyatsa kungoona wega kuti panapa eh. panenge pane dambudziko riripo eh. mukugara nemukuona mm. saka undozoona kuti ah, kuda pamwe zvandakamboda izvi zvinogona kunge zviri izvo zvakukonzeresa mukadzi apa akatiza kushaya mbereko here kana kuti gondo watoripi hapana mbereko manje eh, eh, tatapanzwa ipapo mm. mukadzi paakaonekana nemi aiti shamwari ndiri kunzwa here kuti ndiri kurara nechimwe chinhu kana kuti inyaya yembereko yakaita kuti atize musha Nah, inyaya yembereko kunzwa mukadzi kuti ndingamunyepere kuti ainzwa kuti ari kurara nechimwe chinhu eh. because munhu kana achirara nagondwa kazvangofanira kungochungufunga kuti uri kurara nechi nemurume wako saka aitofunza kuti ndikurara nemurume imi muchizva henyu kuti muri kumakuva kwakati Zvakuipa zvakachiita. Hanzi zvakaipa. Zvakuipa kuzvirodza. Zvakaipa kuzviroya. Tero na mwana apa mwana achitamanga akatenga madzi. Ingadai utore mwana izvezvi. Mwana ndinotora mvura uchitotumawo mwana kana ndibatidzirewo fodya mwana achinokubatidzirawo fodya. Chokwadi icho ndosaka tauya kwamuri asekuru kuti mutibatsire. Apa ukayamba kubara tsopano nasimu wako. Wona izvezvi kutadza kubereka nesaizi yaunayo age yako iwe. Ah, chokwadi asekuru zvikaita kana matwins nenyaya ndofunga double double. But munozovati chii? Ngatiti vada kutamba bhora mapiwa masokomborerwa maane vana. Vana mwana auya baba ini ndakutamba bhora. Advice yamungape ndeyekuti chii? Mwanangu kana uchitamba bhora uri mutambi webhora ngarive bhora rechipo chinobva kuna Mwari hmm. usawane zvaunobata bata. Saka munotoziva vamwe izvi zvavari kupremier vanoita zvemishonga izvi musingataure zvinyi zita. Ah, kupremier ndokunoitwa zvemishonga zvitoriko. Kupremier ndoko yakatozara manje mishonga. Mishonga inomboshanda kuvanhu vatema here? Ana Messi nana Ronaldo vanotorara kumakuva kuPortugal. Kungofunga kwenyuwo sevatambi vebhora kuti ngatimbofunga isu vatambi vebhora kuti but ivo nemagonero avanoita aya vanoenda here kunopiwa mishonga nekurara kwamakuva sezvataiita izvi? Ah, tisingazive kune dzimwe nyika but maafrican countries kazhinji kacho mm. ndo belief yatingori nayo mm. Mm. Ndochokwadi chatiinacho maAfrica yatezi kuti haa kuti usimbe kana kuti uite sei unofanira kunge uine something chaunofanira kunge wawedzera pamberi apa. Saka dzimwe shamwari dzenyu mateammates amaitamba nawo muchiri kumboonana here izvezvi? Ya tinoona. Vane mhuri? Ya vane mhuri. Mhuri vane. Homwe zvinda nezvawakapiwa kuti zvakamira sei? Ya vane mhuri. Eh. Kunenge kuri kuda kuvavarira kuti pamwe ungazotambirawo premier but hey nguva yacho makutongotambira kumakuva nguva yacho yanga yakaoma zvakuipa zvakuchita hanzi zvakaipa muzukuru zvauri kuita ichokwadi asekuru zvakaipa nekukonzera ndinokwanisa kugadzirira nyaya yako kukonzera mukadzi kumuchemera ndokugadzira nyaya yako mukadzi ndomushedza wandinzwa ukafuna mukadzi wako abwere wepo wakada mukadzi wako kuti auye mudzimai wako nine mazi yamhango unonditsvagira mvura yemubako ouya nayo pano ndokugadzirira pamwe pakhala pali pafupi kuthamanga tsopano pagonda toko ako ubwere naye pamba kana pari padhuze tokwanisa kukumbira kana zvimotokari panze apa moenda munotora mouya nazvo panapa izvezvo mani manje ichokwadi asewo ndotenda saka une mukana Ouya naye here gondo wako? Nazvo sekuru. Tauya nazvo. Chosa wega. Adzibvisa. Fungura. Vhura. Sa ndiwo wakatonyatsopiwa kuti utambe bhora. Aiwa, but uyu Zvogona kundatuka. Tamba bhora neigonda tuka. No, ah, munhu panganga nemushonga miri munhu vagondwa nemushonga webhora. Ari kutitendera zvake tendera. Handi ndizvo ngoma. Here yabwino bwino. Hanzi taura zvakanaka. Tatotaura semunhu. Basi. Sa mukadzi aichiona here chinhu ichi ah, muri kumba? Aiwa, chacho chinhu chinochengetwa pa Chinogara pai? Chinhu chaigara mune hembe dzangu. Ichi kuchika nekuchikira chana chakusimira. Ndo mhiko yachero tinogara mupendi. Ndoka chirume ka saka chirume chafanira kugara nezvinhu zvechirume. Sa iwe wakaita makore makanochigara nechinji? Ah, ndane 10 years. 10 years. Mukadzi asingasvike pahembe dzavo pa 10 years. Kugara nemukurarama pane pane dzimwe hembe dzekuti mukadzi anenge asingabhora kuti aibate kaunge achiwacha hembe airambe ichirongedzwa apo neapo. Dai iri pureti ndeyekuti inomuvha yaendeswa pa but hembe imwe inenge iri kumberi mberi mberi kuwardrobe inenge yakagara ikoko inongochengetwa kana kuti bhachi. Vanhu vanoti 10 years. Iyo urati mukadzi nyumba yako yensene ansaya panzira tapa. Saka unotaura kuti mukadzi imba yako yese haazive pese kuti apa pane zvinhu zvakadai kana kuti azive kuti apa ndipakuchengetwa zvinhu izvi. Aiwa, zvinogona kutadza kuzivikanwa izvozvo. Zvekuti toda kuchionawo ka taikumbira kuchionawo chingu. Chingo Ukumfuna nini? Hanzi ukuchida here chinhu icho? Aiwa, Waipa chani? Chaipa chii? Mukadzi wapita? Nokuti mukadzi aenda. Zvakunetsa munhu wakangorarama usina mukore uno zvinonetsa. Usina kana unotumawo mvura, usina kana anokuwachira, usina zvipfuyo. Zvitukumba china chikubuda. Zvinobuda zvizvi. Buda zimbuda. China chikuchoka. Ichi ichi. Zvinhu zvangogara Zvarume. Zvispende. Inge urume. Zvikunga. Zvikunhuwa so. Mukadzi unenge chiri kwakuitikisa chimwe. Vakadzi vevamwe nawo. Nachimwe ichi. Wakati kutovera tsika akadzi wedu. Ah, Chinototaura here pazuva ndoda wakati kana kuti unotoneta? Hanzi zvinototaura here kuti uda wakati kana kuti iwe ndiwe unotozvinzwa kuti uda kushanda uyu nhengi nhengi kana kuti wangochiwa munhu parotisa. Wangochiwa munhu, ngona kuchiwa munhu. Sa Glen ndo mataipedza. Nah, mashanda baba. Pa 10 years? 10 years. Ya, matura, matura. Musa uyu. Abafuna mukadzi kweli. Ya, mukadzi ngadzouya. Ah, baba. Iwepo kwayangana mukadzi ukamuyangana nkhope mukadzi wadeka nkhope wachita nkhope yabwino. Iwepo kumandara chimwe ichi. Hanzi uko ukanaona mukadzi akanaka akunakidza wakarurama mukadzi uyu. Saka unotomuchiwa wotomuishanda ke. Chimwe ichi pakupita kuna mukadzi chimandara munoda. Unazi unoita sei kana uchienda naye mukadzi kana kuti wachiwa mukadzi. Wamuyangana. Wamuona unoita sei naye? Ah, unoona kazhinji kacho zvinoitika usiku. Munhu asingazivi. Uroyi. Ah, usuku Usachida usiku. Zvinoitika usiku munhu asingazivi kuti ndiri kushandwa. Ukamuyangana munthu wapitirira ana ulendo wache. Iwepo wamufuna. Hanzi kuonga Unzakisa vatanoita kupita uko. wasangana naye munhu uyu ane rwendo rwake iwe wamuda wamuchiva. Unozoziva sei kuti uyu ndokwaaenda kana kuti aenda uko ane rwendo rwokuku? Kazhinji izvi zvinoitika kune vanhu vaya vamugere navo munharaunda. Kwete muenzi ari kungozvifambira kana kuti wawasangana naye but vaugere navo munharaunda votoziva kuti haa anogara apo anogara apo anogara apo. Iwe umbapita na usiku. Iwe ndiwe unoenda usiku. Unoenda wewe unoenda. Aiwa handiti abvisa abvuma kusarenda. Yeah. Ungamudzingire kuti iye munhu akutosarenda akupupura kachokwadi chake. Ndizvo. Munhu kana achipupura chokwadi chake Uchitendere muzukuru. munomukurudzira kusunungura munhu. Ndizvo. Ehe. Ukagure nguo yankhanga. Unditengerawo jira rehanga Dosh metro. 2 meters. Unobwesere murundu unono. Wondiunzira zviyo zvishoma zviyo handi munoziziva. Ehe. Unyanganire madzi emumango. Wonditsvagira mvura yemubako Tichemere ngazi yako abwere. tishedze mukadzi wako auye. Pakanaka. Nguo na murumbi ndifuna ndikutsudzura upitire kutsogolo kubara. Ndoda kuti zviyo nejira iroro ndoda kuti ndikusunungure pakubereka kuti uendere mberi ubereke. Uzare ufuna kuyamba kubara na vanangasi. Wozotaura kuti unoda kutanga nevana vangani matwins Ngozi here waviri watatu. one here Svitsa two tatu. here three here unosvitsa Kabozi nakabozi. kamwe chete tanga Tanga kutanga nematwins asa. Kuti tikabvire gepi rasara kumashure. Nyangukonzera zvimwe. andokugadzirira izvozvo Zvakanaka. Mash. Kakava bara mwana. Undiyangane ine nedzapasi dzina. Mbodzi. kana uchinge wabereka mwana ndoda kuti uzondionawo kuti utumidzawo zita pamwana umwe chete Dziko lidziye. Nzvimbo ngatiti nyika izive Kuti ndini ndakupasa. kuti ndini ndakakupa kuti uitewo mwana. Urekere tunambote katenga pomwe izvi. Ndoda kuti usiye futi usanotora futi zvekare Zvakuipa izvi. zvinhu zvakashata izvi. Unzonga unzonga akazanzako. Unokwadzawo madzimai evamwe. Asekuru hai zvazvichabatirwa mazuva ano haa tichaita takatoona kuti zvinhu zvacho hazvina hazvina kururama hazvina kujeka zvinhu zvinozokupa matambudziko kumberi. Saka kumakuva muchanorara. Ah, Ah, komana, ah makashinga. Saka tese tangoona 90 minutes munhu arara zvake kumakuva tichinakirwa nebhora. Munenge muchinakirwa nemunhu achitamba bhora. Apa arara zvake pamusoro peuguva. Pakugona mwako wako chani chekwene kwene chamumafuna. Kurara mumakuva chani chiri chii chamainyanya kudisisa? Emhiko. Ndo mhiko dzacho. Ndosaka muchizoona mumwe achizonzi varasa mhiko vaita zvisina kunaka chichi. Ukarasa mhiko vamwe vatyoka gumbo. Anza kukwara ruoko. Ko ukarara mumakuva kocha akasakuisa mufirst 11. Kazhinji kacho munenge muchitoziva kuti munenge muri ku first 11 kazhinji inodaidzirwa Friday. Oh, okay. Saka wakapinda mufirst 11 obva First watozoti 11 utoziva kuti ende nezvaunenge uri unotoziva kuti ndiri mukunze kwekuti une injury. Kana uine injury ndo zvaunotoziva kuti handimo. Zvafanana ana Mhozi Chunga matambiro aita. Waitoziva kuti kana aine injury aitoziva kuti handimo mufirst 11. But kana ndisina injury aitongoziva kuti automatically ndirimo. Hey. All right, mukoma. Ndiyangane zvimwe zvindikukonzera. Ndoda kuti unditsvagire zvinhu izvozvo ndokugadzirira. Zvibetserero. Undiunzire nhasi. Tempo inewepo. Nguva ndionayo. Ubwere ndikukonzere. Ndoda kuti nhasi, nhasi, nhasi uunze zvinhu izvozvo. Nguo nemumbi tibwerere. Undiunzire jira rachona nezviyo. Madzi amango kana ungochekwa ndinewe. Mvura yemubako kana nyange ukanonoka zvako wodii asi zviri kwauri asi chakakosha unza jira iroro nezviyo utange kugadzirwa nhasi. Kurara kwanhasi usiku hwanhasi zvirare zvaitwa zvinhu izvozvo. Pakanaka. Ndinokunaya kasambe pakakwe. Enda naye munhu anogeza mushonga panze apo. Netsvimbo iyoyo. Nyamura mai. Takura iyoyo. Izvi ende munozvisiya ikoko. Izvi zvachona izvi zvinopiswa panze. Ndipate. Hazvina basa batai. Ndiwe wauya nazvo ndizvo. Ndinzondibwerera kumba. Ndakadistroya. Mukadzi wako. Pachitaive kare. Bhegi racho ngariende futi ikoko. Akabwera nomumbi. Kana auya nezviyo nejira racho la. Vautyira mukadzi wako. Shira kakufamba, kakufamba, kakufamba iwe iwe.